Ndamboda kurambidzwa kubudisa video rineri ndosaka ndoribudisa pakati peusiku iko zvinezvi. I think it ane 5 hours decide toribuditsa torisiya toita sei. But muri yeZimbabwe zvinhu zvinenge zviripo ndo zvinenge zvingoripo. Isusu munongoziva kuti tiri vanhu kuti tinongorovera tsvimbo kana kuti moyo padombo totongoenda takadaro. Right, tadzoka zvekare pachannel yenyu Kulian TV. A lot of people have been asking kuti what is going on between Comrade Nyokayemabhunu and Comrade Bombshell Blessed Geza. So nhasi ndingoonesa nemi zviri kuitika. Timu rakawanda rinoenda richinovisita kunenge kuna na Comrade Nyokayemabhunu. Vaenda ndo pavanotaura na Comrade Nyokayemabhunu vachinongozati kuvunzana mufaro as usual every day. Guys, zviri sei kuri sei kunze vachibvunzana mufaro zvakadii chichi kuitika kunze koko, what is going on. So pazobvunzwa mubvunzo wekuti zvoni mudhara Geza achiriko here, achiri kutaurawo here mazuva ano kana kuti akabatwa nezvigananda izvi. Zvigananda like the same people vakuti ndo vakaita se vakabata Comrade Nyokayemabhunu kwavanga variko kuside kwavari. So zvataurika nyaya iyoyo ndo zvanzi zvechokwadi variko vari kutaura mazuva ano ende vakatotaura nezuro. Wow, ko vari kutiwo kudii nenyaya yangu nesituation yandiri. Ndo mubvunzo wabva kuna Comrade Nyokayemabhunu vachibvunza kuti ko Comrade Geza vari kutiwo kudii nesituation yandiri. Ndo vavapindurwa nevakomana kunzi ayo pasituation yenyu iyoyi yamuri tina hedu zvatakanzwa pavidhio rakabuda racho nezuro. Maybe ranga raeditwawo zvaro, maybe because you know zvinombowanzoitika even here. Ndowatonzwa nditone zvimwe zvinhu zvandototaura zvisingazobudi zvavakomana vakatanga kuedita ipapo ndozongoona ratobudiswa video. Ndoti wabvisa zvimwe zvakati vanenge vatoita mheno, vanenge vatoita sensor board kana kuti chichi. But you know zvimwe zvacho zvinoitwa nekuti boys rangu rine tichikira kuti shamwari unozoenda kweko kuti unosvika ukapombeswa dama, pomba dama you know mambama pomba rimwe racho, you know. So vanenge vachiti ndo zvinhu zvatichiitira kuti zvisazosangana newe. Saka ndozvinhu saka that was the same situation yekubvunzwa. Saka mudhara Geza ari kuti kudii. So nyaya iripo Comrade Nyokayemabhunu vari kunzi vabatikana nemashoko iwayo ekuti mudhara Geza haana kutaura nezvavo pavidhio. You know guys, even myself unozati I know the feeling kuti munenge muchishanda mese pachicomrade muchidedzera kuti 31 march chakachaya 31 movement handeitoni. You understand? Obva wazonzwa kuti waraiti umwe comrade wamakazodedzera naye 31 march yacho iyeyi haasi kutaura nezvenyu. Of course ataura nezvaana tagwirei nanani, you know, explain kungoti free Nyokayemabhunu just like. Handisi kuti zvangu ndiri pandikira. I know kuti a lot of you guys munozotanga kuti but Kulian why wakutanga kutaura nyaya idzodzo. Ndosana mutaura namboda kurambidzwa kuitaura, but it's very important kuti vanhu munyatsoziva because ikazataurwa neni ichazotaurwa nani nyaya iyo. Hatinga ndiri 1 gig ndoremerwa. Zvakakosha ndingoziva kuti mugare maziva zvinhu zviri kuitika. Ende nyaya iyi ndiri kuitaura handisi kuitaura pakuti ndinoda kuti vanhu mudivide kana kuti muita sei, but ndinoda kutotaura nyaya iyoyi kuti I know kuti mudhara Geza is always watching, ari kunenge achiona azive kuti shoko ndo zvarabva kuri kutaurwa kuti mudhara mukomana abatikana nazvo. But Nyokayemabhunu haana mashoko abuditsa, hakuna mashoko azobva kwaari. Unongoziva kuti pane kungobatikana nesituation chete ngoti shaumana, you understand, angobatikana nesituation but he didn't say anything pamusoro pazvo. But face inosvava waudzwa kuti ndiwe uri musituation nevakomana namakomrades vanenge vaenda kuti havana kutaurwa, you were not mentioned even kana kubva pakasungwa. Akataura maybe 2 or 3 times if I'm not mistaken, you understand. So anga aripo yesterday achitaura aripo pandikirikini, but haana kumbotaura nezvako. Even kana monyoro on Twitter kuti hey guys, free Nyokayemabhunu there, no, the comrade chachiri kuitika. A lot of people were like chinchi. It's just that maybe vanhu generation vanhu vakuru vanokanganwa zvinoitika zvamusangoti ningiri neugatiya nevascular dementia what zvinogona kungokanganikwa. Handisi kutaura hangu in a way yamuri kufunga, not in a way yekudisrespect kana kuti chinchi munozoti iwo unongochitaura dana digiri unotozombupa audio mwana wacho uchita aiwa. It's not like that. It's always good kuti ndingogara tangoonesana zvinhu zvinenge zviripo paground. I know kuti a lot of you guys, most of you guys, I mean, you have a lot to say about nyaya iyoyi. Handitoziviwo kuti muchatiwo kudini nyaya iyoyi. Ndosaka ndakabatikana because inini vanhu vekuti ndive mudanga, inyaya dzemudanga
inini munhu wese, you all know that guys, vanhu vese even vakasangana neni in real life kana uchingoziva kuti ndoedzera kuti pasi neZANU-PF ukatosangana neni chero ndichinzi ndiri kutomwa ndokubvunza kuti iwo nomwa uripi ndotokutengera 1 because tinenge taita se tasangana tiri vanhu vakuti tinopindirana pachinhu 1 ndakatosangana newo chichata ndotobvisawo chinzi chipo changu ndotobvisawo zvipo pamuchato as long as icho chiti pasi neZANU-PF. So this is the situation iripo pana comrade Nyokayemabhunu na comrade Blessed Geza vese vanhu vari kuti vari kudedzera kuti pasi neZANU-PF. In fact vari kuti pasi naMnangagwa takavatarisa vari because ndo nyaya yenyatso iri mudariro. Saka ndo panhu pakanova connecta ipapo ndobva vatoona kuti tine one enemy. Ndo saka uri kuona kuti even zvinhu zvavo zvese zvakabva zvakaconnecta nemaZimbabweans ese. maZimbabweans ese ndobva vatanga kutoti handina Nyokayemabhunu wacho handina naGeza wacho zvakatongodaro because vanhu vanenge vachida change. maZimbabweans aneta, you understand panyaya iripo. Saka izvezvi ndobva kunetsa manje kuti what's next for Nyokayemabhunu because mudhara Geza anotaura nezvake and mudhara Geza wacho ari kuzviziva here kuti Nyokayemabhunu akasungwa you know but akabuda achitaura zvaChristopher Mutsvangwa. Let's pretend kuti anogona kuti information isina kusvika kuti Nyokayemabhunu akabatwa, but Christopher Mutsvangwa akabuda achitaura kuti Nyokayemabhunu koko, you understand, abuda achitaura kuti Nyokayemabhunu bla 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 bla. It simply means mudhara Geza anoona kazva Mutsvangwa because akabuda achipindura Mutsvangwa. Ani muri kuona pari nyaya yacho, but tingoti maybe pachicomrade maybe vane a way yavari kuda kutry kuita zvinhu. And what it means is mudhara Geza haana kumboenda kuseo kuna Nyokayemabhunu because vatobvunza mudhara Geza ariko here, ari kutaurawo here mazuva ano kuna kuti mudhara Geza haana kumboibvira aita se aenda noona Nyokayemabhunu. We all know mareasons akawandisa kuti tikuona Nyokayemabhunu achibatwa like that. Mudhara Geza kwaari hakuzikanwa, handiti haatodiwo kubudikira pane dzimwe nzvimbo, vanhu hapana kana ari kunyazoziva kuti mudhara Geza ari kupi. That's the situation I did. But manje kana iriyo the situation futi zvekare apanawo kana nhume dzakaendawo dzichiti alright tabva nekuna mudhara Geza hazvirambidzwa kana ungoenda kumaningiriro kwacho kumaseu kwekwe tabva nekuna mudhara Geza boy reshamari zvakamira zvakadededede aiwa simba hanzi shinga zvichaita comrade. That's the struggle, ndo zvirimo mustruggle yacho izvozvo. Ungonotaurawo navanhu uchingonoonesana, but it's not like we are here kuti tionesane nemudhara nigirikeni aiwa madhara ndichingoti nigiri ini ndingoro munhu wenyaya kunozodawo zonditi iwe wakuzodai wakutikanganisira zvinhu wada kudhumanisa musoro. Ndiri kungoexplaina situation iripo because ndatonoita nekubvunzwa mubvunzo iyoyo. Vamwe vanotofona nekufona uri kuionawo sei nyaya yacho uri kuita sei. Struggle ndo mamiriro akaita Nyokayemabhunu ari ega netimu rake rimwe vari kutongoita zvavari kutoita ikoko zvokutofaita kuti vaita se mukomana asadhipotwa asadzoserwa Zimbabwe akwanise kubudiswa kwaari ikoko asaende kunomedzwa nezvigananda. That is the current situation pane vakomana ivava. Ndo situation iripo. Mudhara Gezawo ane vakewo ndakatonzwa kuti anzi pane yakunzi Geza revolution. I didn't know kuti yakunzi Geza revolution. I don't know kuti zvakatanga nani. I don't know zvakatanga sei kuti Geza revolution whatever yakutaurwa. I don't know kuti yato political party here yatochi ndinongonzwa pakunzi yakunzi Geza revolution. You know, I don't know kuti inenge irinzi ngekeni chi. But all along ndachitofunga kuti it's just like the people's movement, people's chichi. But it's okay, hazvina basa ndo pairi papapa. I don't know kuti yana Nyokayemabhunu inenge yakunziwo chi. But nyaya iyi ndauya nayo kwamuri muri yeZimbabwe kuti mimi muchitonga mega mutaure zvamuri kufunga pamusoro penyaya yacho. Munokwanisa kundiudzawo macomments enyu pamusoro penyaya iyoyi. Kune vanhu vari open, munokwanisa kundisendera maaudios. Kuna vanhu vandotaura vandotaurisa vanhu you have a lot to say. Mune mashoko ekubatanidza, mune mashoko ekupopota, mune mashoko ekuita sei. Senda zvese zviuye kuno kuti unzwewo kuti muri kuzvionawo sei so that tozokwanisa kusefa tichiona kuti tobudisa zvipi tichipa vanhu panyaya iyo yanandigirikini, particularly this one. Dzimwe dzese dzatiwa hatisefe tinongokanda mukangosenda tova takanda vanhu vonzwa, but particularly this one chimbosenda yamanigirikini enyu tinoda kutishaya kuti tiona kuti poitwa sei vanhu voita sei vo shoko rosvikawo mune zvakanaka kuna Nyokayemabhunu richibvawo rimwe shoko rosvika kuna Geza wacho azive kuti mupando wake ari museu, azive kuti mupando wake angaita sei anga achimubvunza, which is very important especially in this struggle because vanhu ivava vakangorikana vadhivaidana ende zvigananda vachatanga kupinda pakati vakutanga kusponsa and in fact ndozvo vanenge vachitotira kutsvaga uchotoona kuti Nyokayemabhunu achitanga kutobuditsa you understand kuti obhaziva azonzi Geza wacho haana kuya nokuningirina saka uri kufirei unoita sei ushandiswa naGeza ushanda naGeza. Mashoko anenge akubuda akawanda but pane mamwe mashoko abuda kune club
yekwanyokayemabhunu handikwanisa kusefa inini handisingakwanise kuuya ndichimataura panapa but mashoko iwayo haana kuda kuna Nyokayemabhunu direct abuda kune timu rake racho rinenge richienda richinomuona irona mashoko iwayo handikwanisa kumaudza mazimbabwe but mukazongodinyengerera mushe ndiri 1 gig ndoremero but I think kana uri muSouth Africa like totaura zvedigiri totaura zvimo kuti vanhu vimika munozonopinzisa mawande ndaunzi kule ndikudivide one and you know kuti I'm not like that. We have been in this struggle kudhara tichidoa kuti munhu wese ari mustruggle abatsirika aende mberi. Kana zvingori muSouth Africa uchida kuregister company yako usina work permit kana kuti study permit, pane vanonzi education research ana mukoma owen ishasha vanopedza masports vanoregister macompany vokubva kuvhurira FNB business account wakutoita matransaction wakutotambiriswa mari yako ipapo kana vamwe munofarira kutenga dzimba wakutopuwa mari emaroja futi ipapo zvese. Even if you are outside South Africa ungakwanisa kungovhurwa futi chinodiwa ipapo valid passport chete valid passport yewo kangopindisa mabhodha inoita ndoiri kudiwa iyo kuti utoya wakutovhura wakutoregister company yako wakutokwanisa kutora na company watoneningirikini contact him. Bata mukoma owen vanoda kuitirwa dhiriri nguva ichiri panzimbi norwa ichapisa muno kuti he is running a big company. Education research is a big company big kuti muleague mavo ishasha but vakazongoti client ndaona kuti iwe unoswera uchiinteract nemazimbabweans chimbovaudza kuti ndafunga kuita give back to the society kuti vese vabudirire. Ona client mabasa ari kunetsa but vanhu vakaitawo macompany avo vakaregister also vanokwanisa kubudirira vakakwanisa kuita mari dzimwe dzavari kuchiva dziri kuitwa nevamwe. So udza vanhu client kuti education research yako offer ma services ndikati aiwa inini ziwo munongozoti mwana anotumika ndabva ndatomhanya neshoko saka fonerana namukoma owen handisi kuzokudza price boss munozoti vanozotadza kurara makufona inini chandinoda kungoita chete kungoti imimi nhamba mungotora mega mutaure navo moregisterwa zvinhu zvenyu makutone makampani enyu makutorana simple and straightforward.